na Deni ndakaramba nchirara naye aisirega sex tape rere akatomboita mamwe. Chakazoitika ndaiva nebest friend yangu uyo ari kunzi Lucy Rurue Mapuranga. Takatamba tese tikawirirana muna muno matambudziko taidanana. If you check my Facebook account, but my pics the slim girl ari apapo used to be my best friend. Then zvakangoitikawo tikanetsana ndikaita move on. Akazoteam up na Denzel, ndati Denzel inini handichada ndaureva move on ndite zviri serious nelife because ndiri single mother. Azvandirambe, I'm a single mother of 2 and I'm very responsible. But hama dzangu hangu tukai handirambe. Zvinoitika ndadzidza chidzidzo zvandisubedza pedyo naMwari. Ndakambofunga kuzviuraya but no, my few friends angu akakamira neni vakandidzidzisa kuti no, this is a phase, it will pass. And I was so quiet ndichiti zvinopfuura until ndaona kuti this whole issue iri ngoitaura nezvangu. Luciana, hello Zimbabwe. My name is Soko Masiyambiri. That record a video. Why? Because my Facebook is playing up. I think because of network. Chukutanga, I'm really sorry about the 86 tape. Ndikutaura nemoyo wakarevesa wakaperera kuti ndinokumbirawo kuregererwa nezvakaitika zviri kucirculate around. I take the blame, handisi kuramba. Asi nyaya iripo ndoda kuti tinzwisisane vanhu vese veZimbabwe. Hongu video rakacirculate. But kuti rizocirculate zvakadaro, imi mufunga kwenyu munhu data 6 tape kuti ricirculate. Antanombozvigadzirisawo, ombozvipoda oita se. Inini I'm a very ugly woman. I think you can see. I'm not beautiful. But I'm very strong. I was very stupid ndikabvuma kublackmailwa kuita sei. Denzel Burutsa, ex actor wepa263 akandi blackmaila ini since 2017. Ndatanga ndane almost 1.5 years nchidanana naye. Akandi blackmaila akati Nancy yakatanga iri pic yakantora tichigeza tichangodanana. Ndikuti ndiri kugeza mfeso wangu ari akonditocho ndiri mubathroom. Aitora video. Aitora pic. Sorry. Pic iroro ndakatya kuti manje rikabuda ndozoita sei. Handidi kunyeba ndakachita my boyfriend. He is based in China right now. Ndakamuchita. And ndinoti ndine urombo. Handisi kuti ndinoda kuti ndishuvire kudzokera naye. I made a very big mistake. Asi ndoda kuti nditaure kuti ndaitya kuti iye anozozvifind out. My boyfriend akandisumudza. Zvinozivikanwa nenyika yese. I had nothing. Ndaigara mu1 room mangamucharewa muya. But akandisumudza. Ine zvindogara kumba pakanaka, live pa Jabu Studio263 ine 2 bedrooms. Asi Denzel ndakatanga riri pic. Ndikatomboenda kupolice. Akaita se-delete. Asi phone yake ine painostore. That pic iroro rakatonge. Ndotodemba udai ndakaziva ndakasiya richiri pic. Pamudai zvakapera. Then akazoratidza after a month or so akati Nancy ndichine pic rako. It's either you give me money kuti ndisariburitse because boyfriend yangu handidi kunyepa. Yakandisumudza mari ndaipiwa. But akati wakuda kakuvhaira since waitonge wa move on. Saka ndinokwanisa kuburitsa zvinhu zvako. I hope muri kundinzwisisawo. Handisi kuda kuzvijustify. Zvandakaita zvakaipa, but handisida kuzvijustify. Ndoda kuedza kuti muonewo side rangu. Because I have been quiet ever since this all started. Ndakanyarara because aindifonera every day. Nancy, switch off your phone, don't talk to anyone, deactivate your account on Facebook. Zvichapfuura by Friday tinenge tabu. But ndazoda kuti ndiite this live. Why? Zvaienderera. Ndaona Metro article ekutaura nezvangu. Mandinogara munomu. Ndatova an outcast. I can't even go out there to buy bread. Munozataura nezvangu. Because zvichengeta zvakashata chokwadi. Kurara nemurume wemunhu zvakaipa. Handiti. Saka Denzel akanditi zveni ndipe mari kana kuti ndinoilikisa.
ndikamboda kuita rafu ndikaona kuti handibude nyaya izvi. He came to my house takadzokerana zvinozivikanwa negoromonzi yese kuti ndaifamba naye every Friday every Saturday. Even Ruwa aindiendesa kunonzi kuprime taienda taizivikanwa nenyika yese kuti these people are in item. Handiti tikadzokerana nekutya ndikarara naye because ndanga ndiri stupid. Then akanditi after that nyaya yedu yapera nenzi, let's carry on as usual. Tikaendera mberi ndichichita my boyfriend comes once a year, once or twice a year, but angari munhu angari serious neupenyu hwangu. naDheni tichidaro ina me very fat woman zvamotoziva habhana akasimba hanambosimba uyo ina iwe 102 kgs handina sick. Dheni munhu akafunda munozviziva imi haangambosvire nyoro pamunhu anonyatsoziva kuti ane chirwere. Dheni gets tested regularly, ane ma self testing kits. Why? Because anodonate blood. Handiti muri kunzwisisa. Saka zvesiki izvo kaizvo chimbomirai mukanyatsotasa video iroro. Siki inotangira papusi even mukati. Izvo zviri pakati pezvidya tunoita ku friction inoita nechifamba iyaya ndo inowanzodaro. Ndofunga zvandinetsa for almost a year now. I've been trying to lose weight zvaramba, but ndichango muri yeZimbabwe, as you know, I'm in Goromonzi. Ndakutorisipa ma-threats. Lucy Rurue Mapuranga uyu haasiwo kwaMapuranga, mwana wemwana musikana anonzi Lucy Dube, vanonyatsomuziva. I think I'm receiving threats from the Mapuranga family vachiti you're not tarnishing our image. I'm not, and I'm so sorry about that. But Luciana, mwana waPriscilla Mapuranga, amai vake ndove kwaMapuranga, anoshandisa seneme yekuda kushandisa hake kuti anzi she's a Mapuranga. She's not. She's Luciana Dube. Handiti Luciana akupanika kunditi chichi, but ndagoti nditaurewo futi kuti munogona kundityisidzira makawanda, pamwe muchaya mukandiita something, pamwe muchaya mukandirova, but nyaya iyi anyaya kuburitsa chokwadi. Handiti saka mavideos angu akuti achiita short because phone yangu iri kumbeta ichimira ichiita sei ichiita play up and stuff, but ndangoti nditaure zvishoma zvandakwanisa kuti nditaure. Ndine urombo hukuru muri yeZimbabwe and I'm very sorry nezvakaitika. I even want to apologize to Denzel's wife. She's a very good woman. Haana chaakambonditadzira. Ndinoti ndine sorry zvako. Murume ndewausina. Denzel anotopinda mudzimba dzevanhu achikutora zvinhu baiginya. Anokufonera uri kumba kwako kuti nensi ndiri kuyamba kwako uri kubikei. Handiti uri kuona. Uri kubikei chii? Video iri kai Denzel hanzi akatuna Luciana buritsa video. Then utrime ndisabude face yangu. But unfortunately, Luciana was so stupid enough angosenda that video ku brother ikasta utrima. Then akazopanika aona kuti nyaya iyi yakora mutu. Itori ne face yangu. Ndosaka yakaita mbiri strike pa Facebook. Nekuti yanga ina Denzel. Dai yanga ingoriwo step zvayo no isina Denzel pamwe ndiyesina kusvika kwesoko. But nenyaya kuti vaiti achaburitsa mari.